Watengesera mwana uyu zvinhu zvakaexpire. Handizivi kuti zvakaexpire zvakatoexpire zvinhu. Zviro jetira zuro ndo rangopopota ndaro. Ndotopopota kana kuti tinorwara nazvo zvinhu. Problem solved. Problem solved. Problem solved. Ndabvise date ramuri kusvika ndiro. Ndemobika. Ko date ndori neta. Tora madomasi mai rumoka ngezviro. Date ndori nodiko nai mai vai kana zvinhu zvakaexpire zvakaexpire. Mudorye beans mudorye date. Aiwa ndoda kudya beans. Ndozvona ngedza zuro ndizuro wadzaka expire wandanda. Hapana zuro. Ndo wanda date ndabvisa chenda mobika. Adziti zvina mai vai zvinhu zvakango expire izvi. Imi mai joro. Nave. Imaka expire makarashwa ndiani? Zvamaka expire makarashwa ndiani? Baba yemwana handi mai baba yemwana handi wai kubenga rurambo retire ani 60 years. Ndokwazvava. Ndozvandakubvunza kuti baba yemwana haana 60 years. Mitupo mingani yamina ipamba penyu. Munopfura pa motenga zviro utaundi mopfura pa munoti zvinhu zvangu zvitengwe ndiani? Utaundi ndo kwaita sei? Ndabvisa date chende mobika munoti zvino tishate. Zvoshata izvi. Chiendai. Vedwe. Iwo chindipalira iwe uri kuzona kuti expire wakarashwa ndiani? Zvawaka expire wakarashwa ndiani? Baba yemwana haane 60 years. Akaswa expire kare. You want expire wakarashwa ndiani? Majoro, hamukaseko mutukire mwana. Aiwa tinozvinhu zvakaexpire nimba maivha yavo. Maivha kutenga chunu mwana. Aiwa ndatingazvizivika nekuti ndakuona mutende iko kuri katirega zvimboina munozoonera. Aiwa nditotoindipo ini bozi Ima mnasisa ku UK here. Andinavo kasisi vari ku UK. Iwe kana as long une hama iri diaspora, Canada, UK, whatever. Vanokwanisa kuorder zvinhu pa Zim Mega Store. Zim Mega Store yanazvo. Inazvo ikuti delivery kumba. Chakungobhadhara chasa ma visa card, ma paper, wanoenda pa website yavo, vo order, movigirwa kumba makagara. Zvinhu zvavo zvese zviri fresh. Ndo zvandakutetera. Chero mukada ma cabbage. Zvese zvamakabata izvo. Kwechichati kudzimwa date. Iwe chisiyana nazvo kana zvameva Thinking of buying bulk groceries for your loved ones in Zimbabwe? Look no further than Zim Megastore, your quick and reliable solution. Buy bulk groceries, meat, and vegetables online from anywhere in the world, including the UK, USA, Australia, New Zealand, Canada, or Europe. Flexible payment options are available with Afterpay or PayPal Pay in 4, allowing you to pay for your order in 4 interest-free installments. All orders are delivered same or next day across Zimbabwe. Visit our website, www.zimmegastore.com for more.